mukati ari kuti ndiri kuda uri mari yangu yechikoro chete haasi kuda pfuma yekuroorana ayi mari yangu yechikoro yandakadzidzisana ndori kudiwa namai chete izvi zvandaikuti roora mombe kana abvisa momba inokuchidzana naiyoyo samba iri kupi ndakadzidzisa vana mwapa tete ndiyoyo ndiani waniri kutaura samba ndeyekupi kwaidzidza makeke マカノバタロマンボトジュワナガトラはい、長くあるポチ長くあるポチパチパパチドアティルティル 555 ndo iri pana ye mwana wani ye mkomoti ane yewe futi iri pia mkomoti ndangoti zvari vese vanga vangori papo saka yaimwe chete mari yacho yangofanana asi mkomoti anozoruita yake futi yega yeform 1 neform 2 nehafu yacho yeform 3 dzangoni vamwe nomwe yake ndangoti zvaingori prize 1 anatsira pane tsamba iri pano iri kubva kuchikoro chikoro ichi hachina nhamba dzefoni vanadzo vakatoisa papi kuseru okay ndo zviri pano $29 plus 555 hanzi imari yemwana 1 kuchikoro term 1 ECDA makarongerwa dende apo zvakaoma iye hatitongi hatitongi totonzwa nemi kuti muri kuti kuda yenyu amatera dzangu hapana imwe yaimbobvisawo here inanda kuiona but todawo chokwadi unokubvisa mari akamisa kupi musiyamwa tingaswerera handitika hanzvadzi yavo yavari kutaura ishi handitika handitati vakasiyana va ehe akanga akuda kudzokera nemwana wangu hari manzwa aitotumira mari yekutoti uyo abheuke kuti adzokera nani naye ndikakutaura izvozvi anga ane vana 2 achiuya uku parutsape kwaanga achigara uku murume ari kubasa akatoenda iku akatouya uku handitika auya uku kwakuchitoita chigororo naye aina vana 2 ndakazozvinzwa ini nemukoma wacho nasisiria kwanatsira akati mhai ndo nyaya iri kutambika apa iyi vachiri kudanana akanga atoda ini ndakazoikwira bhazi futi kubva kumacheke kuuya marusapi kwakuchiti iyi nyaya iri kutaurika iyi vhura foni yako ndikati handi kutombozvinzwa kusvika pano pakunje ndo pano pandoya tikuchemera pano uko zvekoko zvakatoperezandiani maakurambanisa vana ona maja anga vachidanana aiwa ndongasiye uyu waanaye uyu
achidzokera ane umwe murume ane mwe murume uyo akuwirirana futi naye aiwa tiri kuti pekutanga pacho zvinoratidza kuti vakarambanisa vanhu vaidanana uye asati atorwa neuyu vakarambanisa sei aiwa vakamborambana ndiye wekutanga uyu vakamborambana vatanga ari joni here akauya varambana hani manzwa varambana varambana hani manzwa kwauchigara naye pamba ndandisi kuenda achirohwa nechekasi akati mai ndirohwa nechekasi kati chekasi ukanzi kati iwe kana mombe dzinorimai dzakamborwa nechekasi munhu ri akurohwa nechekasi zvikanzi saka zvikanzi mai ine handichadi gara vagara auya murume uya handitika abva December auya vavese vatora nhanzi handi matope pamhiri pamadzibaba avo tinonzwa kuti imba yedu kuti izopera iparare yakaparara sei hanimona vabira futi ikoko kwamatope kuyoko vakunopera kwamatope kuyoko vabatana mimba yabuda yadhikizoni hanimona kwakuchinda kwamainyasa kuya kwasisocho kunofona maenda henyu asimandisiya ndanechi ndane mimba uye achibva achi ndakatenda naye ndini zvikanzi kana iri yangu inobarwa muna August handiri manzwa August asvike anosvika mwana abuda 26 August ndofunga iwawa baba afira vakatosanga naamatero vachitouya kwavo ivo hameno vanga vachidzika kuno vachibva vatoudza kuti kwane mwana mukomana uko asi mwana wacho anotonzi Dickson harisi havasiwo vakatonisa nekuti mai vacho vaiti mimba iyi haizi yako ari kuhura hani manzwa saka mwana manje uyu azobuda uyu handiti akabuda uye ati hani madheti avo adini awiranaka akabarwa 26 August 2009 alright ndokuchiti yavo ndokuchigara hangu indireta hangu zvangu zveharizvo mwana atengesa dingi hari itsvaga yedu nzungu zedu dovi achinotengesa nchimufamba achienda kuti achitogesa kuti pajiga ichaba mukura tsva chikwereti akabvako nemari oya obhadhara kuchengeta vana vapi ivavo saka mwana wangu iriri kuti ndizomutora ndati ndingarebese nyaya mwana wangu akanga achivakirwa imba yavakwa kudai sezvamaita haisati yaturikwa aivata muhozi vamwene ndokumudzinga kuti ndakumba kwani kwako dhora riri pamba pavo nderangu randakabvisa pasi peya kuti mwana wangu haangavati pamba pakashama ndikabvisa dhoo rangu ini ndikaenda nanhasi arina kudzoka ndikati hazvina nebasa nosizvo aenda ikoko aivakauya ndokuchitora nhungo kwakuchinzika kwautora zvimwanda zveuswa kwakuisapa kwakuti chivata ipapi pasi vanhu vaipfuura chinowa chakurwizuko mbuya matene ndoti uyai timwe tii mutoti tii mwana munombona pari dai muri vamwe matosiya ndongo yaiye mvura iri yemubvumbika iyai vakati enda ndikati rega yaniwe ndozvakarambira chikoro asi nazogara ndabva ndagaya futi mwana wangu wani rega indendi ndakasvika ndingosvika padhoo kaweni ikakaka kakakaradzikwa imomo misozi yamu chibva itanga kuti wa kubuda pese uko isati tofunga kuti apa mati zvikoro izvi zvakangofanana here chikoro chimwe chete times 2 kuda kuti apa titaura tombosiya 29 pasi 1110 iyo ma 29 vari 2 futi 29 ndiye mazuva api uyu ndiya 2023 dzinoita 2 sei uyu kakanyora anga akufomu iri date riri kutaura kuti 18 June 2025 handisi ndakanobhadhara izvozvi chikoro choita 2 sei chikoro aiwa mati ndezvewana 2 aiwa iyo iwanika iyo pa 2023 hani pane dzinonzi dzekunyora here grade 7 kutaura zveitati times 2 ko iyi ndiye apedzisa 2023 mari yacho yekunzi yekunyora yanga isina kudini kubviswa kuti yandizotora ripoti saka ndakatonoya neripoti rwacho ndichibhadhara mari iyi uyu akanyora kare uyu are yakewo i2 futi handi mukoma akanyora grade 7 ka ndobhadhara ka handidi uyu munin'ina anyorawo futi ndadini futi
ndabhadhara maifana kana yari ne receipt manje ka yaifana unyorwa receipt imwe nomwe yakazvira manje ndangoti kade kuti mari yacho yakangofanana apanyorwa mari apa papi receipt kana ipapo pa mira insemwa masikani mari dai pakanyorwa 38 ndoti aiwa zvemukwasha mira ichimwechi right isu sedare ka regai timbotaura zvemari iri pabepa ripi iyo iri handiti remwana 1 handiti ndekuti kuti tingoti times 2 tinoda kuti runyoro rwaheadmaster rwekududzira kuti mwana akabhadhara kubva grade 1 up to 7 handiti azvitaura hazvinetsi hatina chatiri kuramba ba saka uyu anodo rake bepa kudai tiringoti sedare maoko edu ange akachena rinouya uyezve chakakosha ndechekuti vakuwasha wenyu handiti kana paine mariwo dzamunoziva kuti dzakabhadharwa nevakuwasha hapazoshayikowo chiri $20 nekumbotiwo temu inorega rimbokugamai hapana chikoro kubva kuna mai vacho nyangwe mai vacho zvavo mai vacho chaivatombotaura orit zvisinei regai tishande neinformation iri pasi hakuna chaiuya kani ndichida kungotaura zvishoma kutotenda hedu kuti vana mbuya vaidzidzisa vana but indi handisina evidence yekuti vana ava vari kuenda chikoro uzi mari havo yavaitumira uyu paida kuto paakauya izvona akatangira form 3 evidence yekuti akaenda kuprimary kana grade kusvika form 2 hapana mukatarisa umbo uripo zvehwaheadmaster kutaura zvangu kune kusaidi kuvana izvi handizvipikidzi nokuti chatiri kutovavarira upenyu hwei ende mwana akasaendawo chikoro hapana iye acho akasvika grade 7 anofanira enda form 1 pataiti ngauye aite form 1 pakashayikwa chi report idzo saka haana kutoenda saka totorwadzawo zvino anokutofudza mombe tine tichida kungovabhadhara chero vachigara ikoko sezvatiringoitawo saka ivo saizvinezveyo tichida kuzovapa ngavambotichekesera kuti vanava vari kugara kupi vachagara sei tobhadhara mari yacho sei tichimboenda hedu kumberi then tozikurukura pamusoro iwo maripoti aripo here mazuva ano zvikoro zvaakunyima maripoti kakana usina kubhadhara saka ipapo pakazonzi vakabhadhara handiti asi ripoti pasina toenda kuchikoro tobva tanonzi manje kune chikwereti zvinoita kuti headmaster uyu handiti headmaster uyu naye atozoonekwa kuti pamwe akatoita uore ungonziora aiwa tiri kutaura mutemo zvaunotaura handiti tutaura mutemo nekuti zvinyorwa izvi handiti mazuva ano nyange ukada chitupa unogona kungonyorwa akadzidza parupfunde sopotiswa stembi iye munhu parupfunde pacho haana kudini haana. Saka apa taakutsvaka kuti headmaster uyu anyora zviro zvechokwadi here maripotsi aripo here anodudzira kuti munhu grade 7 handiti karisirike kubhadhara magrade 7 results because adaita kumwana sezvo makatobhadhara uyo rake uyo mubvunze kuti akaise zvira uyo harisina basa atofom 3 uyo ndinaro nekuti pano vakati toda zvine witness saka ndakati ini witness yacho isa yapo ina handiti zvinonondinetsa mberi ndakati handiti zvinondinetsa mberi chakatonaka aiwa kuti mwana aende ere pamusoro ivara changamira pamusoro nyaya iri kutaurika yemwana uyu hakusi kuti vari kushaya mari yekuendesa mwana kuchikoro hani manzwa mwana uyu handida kutaura kuti vakati achabarwa toendani nyaya yakazofamba ari makuwa hani manzwa makuwa kando nyaya pamwana uyu mai vacho vavo ava vanhu vanovabvunza kuti zvamuri kuendesa uyu ega ko uyu mudi kuendesa watiri kuendesa ndiye wedu chai uyu hatina shuwa naye handiti manzwa iri kati ini makuwa zvangu handinyaya kutirani nemakuwa aiwa mirai ine hapana kuchembera zvangu bhati zvese zvirimo kuchembera ndakachembera zvangu bhati hapana chinobuda musoro mangu
ndakaenda ndichiteera uyu mukomana uyu ari kugara ikoko handitika ndamuteera ndikati kumba ndakamusvikirai nababa acho vachitakura zvimasimbi zvedzimba zviyezvi vachituta ndikati baba oini panapa pane nyaya iripo. Nyaya iyi yakafamba riri guwa sai zvandikutaura izvi. Saka ameno kwana maikirifi kwana 1000 kwairorwa mwana wa ameno akakwana tsiro akarorwa ikoko. Saka vari kuti ivo vanhu vai vabvunza ivo vakati watiri kutoendesa kuchikoro ndiye wedu uyu hatina mashuwanani naye. Handiziva nyaya iyi muri kuizivawo here? Ivo vakati ndakanda toikansira. Ivo havanga varipo naiyeyu nemumwe wacho. Akanaka ipapo anatsira mune ndo mashoko amuinawo here kumba kwenyu? Tisatambanza. Ndosaka ndanjira kutaura ipapo. Mbuya ndo vakauya vachiteera oil. Vakauya pamba. Ndonya kutotaura rega vakati iye paida mwana wangu ari kuti Dickson uyu hazi mwana wako. Aiwa musapikisana iwe. Imimi mari chitaura ivo vasinga. Ivo vakataura ndikati ushingi wataura mbuya unda ushaye kuti ushingi wabva. Vakataura vega vakati Dickson hazi. Aiwa. Ende kubva ipapo mwana iye anozomboya kumba kwedu. Kubva ipapo anozomboya kumba kwedu baba wacho akati zvakutoda ma DNA test. Noti nandichazivi ndaingomuendesa kuchikoro chiti mwana wani mwana wangu zvinomai kana vakuta kumashure kubanga vachitomuendesa achiendeswa zvandotaura kuti ifizi nemari yakataurwa shoko nambuya mari yacho yaitwa fizi ndazika kumateri yaiuya nani ichokwadi here kuti uyo akazomira kubhadhara school fees pabva nyaya yekuti haasi wake yakamboya nani ko mari yacho kumacheke kwandandiri yaiuya nani mari yacho aiwa aina handinambobhadharwa mari iyoyo zvakaita ndezvekudai chinzwa heka handisandapedza handiti tadaroka ndakazoti inini ndega ndakuita ngachi musei ndika ndikati no vana zvatataura nyaya iyi Owen newe Dickson ndikuda kuti munorara kupi kwana mbuya yenyu uko baba hamuwazika hamusati manyasowaziva vanga vasingawazivi vakavaona izvozvi 2023 ndokuziva baba ndikati mochinovatako iwewe Dickson unobvunza bako kuti nai baba kuchikoro ndoenda rini ndosvika rini chifudza chimombe vana ndokuchienda hameno vapedza havo kudya hameno ingovaidza vakataurirana kwauchibvunza baba kwai ndichaenda kuchikoro rini ndosvika rini chifudza mombe dzevanhu vikanzi iwe uchazoenda ndadini ndatamboenda kunotorwa nhingi ropa hanzi ndikati tinoenda rini kunotorwa ropa racho zvikanzi yezvo ndikambodzokera kubasa pandinouya toenda kunotorwa ropa ndokuti uzoenda kuchikoro wokutoti dai kuti ndakanda tofondera maikirifi kwaari uko ndichida kutoti auye pano azotaura ega iye nemuromo wake saka mwana ndokuchiuya achitaura izvo akambuya materi vanatsira 555 plus 29 ndo mari yatinayo iye zvino iri kuratidza kuti yakabhadharwa kuchikoro tichimirira rimwe bepa rakadai kuti tingoshanda nechokwadi chatinenge tichiwana pabepa nekuti tikada kuti titi times 2 tinozonzi tatorepi izvozvo kuti chikoro chaibhadhara. Saka zviri pano izvi munoda kubhadhara mari idzi zvarini pamusoro irusema chirega nditaure nababa wacho apa hapana chatinopikidza tochiona kuti zvofamba sei asi pandai nchitokumbira panyaya dzevana vechikoro mbuya nekuti zvinozvi hayo makaita bari ati izvinofuti akaenda kuchikoro makasununguka here kuti Owen odzidza achibva uko sezvaaita hatisi kuti zvedu akauya kumba kana kuti ati auya iye zvino ari kugara anopota achimbouya kumba achidzokerawo hapoti itiri kugara naye aiwa inzwai museyamwa mwana uyu anouya ndatomufonera kutoti uya undiitiro kuno zvakati hani manzwa ndamufonera akauya unogara ku masuwa bepa ani munzwa naye museyamwa inzwai museyamwa mbomirai baba mwana ari kubvunzwa imbomirai mwana ati muti munoda here kuti mwana agara achiti achipamumba zvakukumbira mukwasha ininika pakuti agare uko
achidzidza mwana haasati mumaoko avo havasati vabvisa chavabvisa kwamatere. Dai pane chavanga vabvisa chekuti vana bataiwo nepapa mwana aigara ku zvino hapana chavakabvisa. Nyaya mazomora mudarezi. Mai withdraw maizomora kudai. Handi. Yezvino pasara iyo chikuru. Ane 18. Ima school fees. Ndiyasara. Haipapo zveti musiyamwa pakatocheka. Vana ndokutoti vabatsirika. Ane chima kodi. Zvino akani 18. Okay, ini ndida kubvunza kuti mbuya vari kuti havasi vapuwa zvavo haisiyo yemudare. Handiti nhau ndeyekuti vana ndo chikoro. Mbuya vari kuti mwana kana ari kwavo ndokuti aende chikoro here kana kuti kana chavadoda school fees kuti mwana aende chikoro. Inini aiwa inini ndichitaura nababa acho ndakati vana inini hatisi kuda kuabhuyusa vana ndoda taende kuchikoro. Saka imimi ini kunokwa handichakwanisi kuita mari cho kana kudi kuti ndiwane mari yekuramba ichidzidzisa vana chikoro. Imimi mochiendesa vana ava kupi kuchikoro handiti asi vana vanodzidza vachibva papi pano mbuya matere. Tinoda kuti pakutaura kana pakuswera kwedu tisakanganwe kodzero dzevana. Handiti tikatarisa panatsira nepamba penyu nekuchikoro. Handiti kwanatsira kunoita sekutoti pakada unoenda pakati. Handiti saka kana itarisa kodzero dzemwana handiti kugara kwanatsira kana mukana uripo hapana chakamboshata kana tiine rudo naye kuti aite munhu anoita budiriro kuchikoro anobudirira pazvidzidzo zvake. Vamwe vari kutobva kuno vachinotsvaka dzimba dzekugara kupi pana mukwasi kuti zvireruke. Zvino imimi kana aine kumba kwavo kuri kudhuze nechikoro ngatitarise kodzero dzemwana kuti hatisi kungotarisa badzi kuti ngaangopedza form 4 toti tadzidzisa mwana. Handiti tinenge tichitiwo kuchikoro kwaari kuenda dai abudirira. Kubudirira kuchikoro kunge munhu achiwerengawo mabhuku kana abva kuchikoro. Kwamukwasi takakuenda tese. Handiti tinoziva kuti kure zvakadini. Saka ndinoona kuti kana tiri pachokwadi pakuti tinoda kodzero dzevana aiwa dai mamutendera kuti agareko akasununguka nekuti kudhuze nechikoro. Akanosvika pamba pawo paya anofanirwa kutombokwinya futi kuti asvike kupi kuno kuzasi kuno. Handiti saka ndinofunga kuti isusu sedare tanga tichitoisa chiri chikumbiro kwamuri. Hazvikutadzisei ba kuti muwane zvamunoda. Ani nhasi muri kupinda nechikoro iyi. Rimwe zuva munongopinda nepfuma yenyu yamadhonza mudare. Handiti asika mwana mutenderei kugara zvakasununguka. Uye vana ngavasapinzwe zvakanyanya pakunetsana kwevabereki. Handiti kuti vaziye kukwesherana kwamuri kuita nana baba wavo vana vaisei paside. Vasaone kukwesherana kwamuri kudini kwamuri kuita. Saka panguva dzino chitori chikumbiro chatiri kutokumbirawo kutoti mati zvingatongodi mwana wakauya weekend kuzoona mbuya apo nepapo, asi kana ari mazuva ekuchikoro oenda achibva kumba kwawo zvinogona kumubatsira kuti muzvidzidzo zvake abudirire, unlike kunge achifamba kubva kwamukwasi kuya pamatere. Ipapo hapana kuipa zvako ari iye. Asi panhau yamutaura iyi yekuti weekend handimaona chinhu chinonyanya kundirwadza ndechekuti ini ndirinya kuchengeta vana ava kusvika pazera ivi. Handitika ndikamudaidza kuti ngauye kuno andiitirewo izvi inde makumbo nemusana ini handita kuti chinhu chinorema panapa. Ngauye andiitirewo vari kufona kuti uya kuno oye. Iyi weekend iyo yandienda kumudaidzwa kuti auya pa auyi mazuva ese kana weekend dzacho auyi. Voti hanzi uya kuno asi ndita mudaidza. Ipapo hamufaoni here kuti tisina side ratati tatora timbomuti iye anoda zvipi. Handiti zvisinei nekumuitisa majuti ba kuti mazuva akati gara uku mazuva akati enda uku, nekuti taakutonosima chimwe chinhu. Handiti chekuti kana anga achiti ndoda kuzoverenga hangu ndoda kuzoita chakati, handiti akutoti no nhasi ndofanirwa kunge ndiri kwambuya. Handiti ngatimupe kodzero mwana
dzekuti agare nyangwe pari pakati pesvondo akangofira mumwoyo make kuti rega ndimbonoona sekuru nambuya ngatimusunungure kuti adini aende tisamupinze pamajuti baya kutoti Monday to Friday uri papa chishanu sununguka kudini kuenda kwamatere ndoona sekuti ngatimbotarisa kodzero dzevana kunyanya ndachida kuti ndipatsinzire pamutaura nerimwe engo ndanzwa vananatsira vachiti vanozoti toda kuti tishande tichiziva kuti bhadhara tinobhadhara kuti mwana anenge achigara kupi tiudzwa panyaya ichi yekodzero yenyu yekuchengetera mwana yekubhadhara mwana fees haina basa kuti ari kugara kupi ndeyenyu yekuti mwana aenda kupi saka iyo ngatiishandise futi tichiona kuti hazvina basa kuti iye achafarira kugara kupi panogona nhasi mwanaka nhasi anogona kufarira kugara kwenyu mangwana ochinja hazvimisi kuti hani kuti haachagari kwedu kuno kusaka hatichakwanisi kumuita kodzero yake ndengoti nyangwe akagara kwamuzokomba mwana wenyu anobada enda fees zvekwaagara nekwaachadika hazvaifanira kuti muzvitaura kuti toda kuziva kuti anenge achigara kupi chamunofanira ziva kuti risiti ngaiuya here yebhadhara fees ipapo vanotopa ziva tingapatenderera ka vanotopa ziva because apa aigara kumacheke ka asi school fees iri kuvatera saka ipapo vanotodini vanotopa ziva kuti kodzero pamwe mutauro unenge wangobhenda zvawo hatiti asi zvekutoziva kuti ndo vabereki vanofanirwa kubhadhara school fees vanodini vanozviziva nekuti yekumacheke yavatera handiti saka ndofunga ngati chingobata nekukasira handiti zvatiri kudaruka dariro hazvisi zvekuti vana chero ezuva rongobhadhara kwasi but ugaro hwevana ndo hatitori wari unokona kuti chatisvitsa panapa kuti mwana akunyanya kuita sei ari kugara hatisi kuti ari kugara kwedu chatinoda ndechekuti apasi agare zvakadi zvakanaka apa titotaura uyu atori nani nokuti kuchikoro ari kudi kune uyu atori nemaripoti yatouya anofanira futi kutodi kuenda saka mbuya vanebaba nemhaka yeyi muri kusiya mwana aiwa mbuya vane rudo nevazukuru vari kuramba nawe here zvakati nyanyei saka patinongotanga kutoita nezvavo ndo panotanga nyaya idzodzi sei papapa munototibatsirawo kuti uyu wacho totomufambisa sei titobhadhara chero achigara ukoko wedha anomboya uku chekutanga kumubvisa mumabasa maari handiti kumubvisa mumabasa maari bva pabasa tigadzire zvekuti toende kupi kuchikoro handiti izvozvo izvo zvekugara nawo sezvamuri kutaura ishoko rakanaka kuti hazvekuti ari kugarepi asi nyaya iripo ndeyekuti mwana ngaende kupi kuchikoro handiti saka ndaichifunga kuti tikatsokodzera pakodzero apo kuti mwana ngatisamupinze pamajuti mbuya matere kuti iri kungoti ndaitokumbira murutaura kuti ndikakumbira mirai tingatenderera murutaura kuti aiwa kana vari kwangu weekend munotoita sekutoti phone call hamutoidi handiti phone call hamutoidi kuti halo vatokanganisa handiti pane kodzero dzaakutotyorwa dzevabereki dzevana handiti kuti vana vakuita sekutoti kana vatosvika kumba kwenyu hakuna koo inofanirwa kubva kwani kwanatsira kumba kwavo pane kodzero dziri kudini dzatiri kutovanyima ipapo saka vatenderei kuti chero vari kumba kwenyu vanofonerwa chero vari kumba kwenyu panogona kubuda chimwe chichemo chinongonyuka handiti sezvamuri nekodzero imwe yekuti chero pakati pesvondo ari kuku munogona kungomudedza kuti kana wabva kuchikoro nhasi udarike uye kuno uzondiona zvisave nemajuti ekuti mwana ngaagare uku kana kuti ngaadai ngave aine free movement akasvika uku rega ndimbonoona mbuya akadai rega ndimbonodai plus iyo inyaya iyi plus iyo inyaya iyi inogona kunge tatobuda mulaini handiti nyaya yakakosha ndeyekuti bepa renyu rasvika kwani kwanatsira handiti mune rimwe here kana mafoni anotora zviri papo asi dare rino rinofanirwa kunge radini ranyora chikwereti chipi ichi handiti ava voendawo nebepa rani ravo imaakuvimba nedare kuti dare raakuziva kuti 555 handiti
555 plus 29 handiti ndo zvatiri kuziva zvipi imari handiti iyo imari vanatsira iri kuda kubhadharwa motora matanho ese kunokurukura nemunun'una nechichi asi isu kunosedare taakuti munhu paaivhomorawo paya achiendesa mari kuchikoro iri harisi roora manje roora ndo ratinogona kuti munoda kudii iyi mari yaitobviswa anomaona vana vachienda kuchikoro vachidzingwa ava vaitobvisa muhomodi vobhadhara pamwe pacho vachikwereta saka iyi yamari yatisingadiwo kuti idarike mwedzi isati yaenda kuchinyi kumuridzi ndo mutauro wedu sedare kuti kubva zvino kunosvika musi wa20 wemwedzi unouya uchisvika school fees ngainge yadini yabhadharwa maisa kumunhu aikwereta zvingadaro kuine zvikwereti kana kuti pakatengeswa mbudzi handiti saka mari ngaidzokere musi wa20 usati wadarika ndo zviri kureva dare panyaya yenyu yamapindano yemudare zuva ranhasi